Saka panapa pane mugodhi 2 nebhorehole. Uyu mugodhi uyu ndo wakatanga ero. Uyu mugodhi uyu ndio wakatanga. Iyo mvura iri uko iyo ya wakareba. Wakareba. Mvura iri kuzasi uko iyo. Good. Kwachoto kuno umwe futi. Saka vanhu vakanga vachatondivenga. Unotora mbatya dzavo vachira ipapo. Kwachoto. Ndikati ndakabvisa kawaya iyi yandakasenzesa. Mukuri kupi mimi? Ndakabvisa waya pagadheni. Iyo yamakaisa apo iyo. Mvura iri ikanaya yotenderera yopinda yopinda napi yopinda. Saka uku kwakadzika uku. Yobva yapinda yobva yaenda uko yonotora mavhu yonoisa mupambu. Okay. Iri dhoo iri ndere parumu yepanguru apa. Okay, harisati ratomboiswa kai. Ndakagova makiya ndakanga ndatenga. Ndobva ndakuchizoisa manje. Obva marealize kuti hamuna makiya. Ndatenga ari 4. Izvi ndezvaMilton izvi. Okay, zvingochengeteka munomu. Iyi ndo pambi yakabviswa here? Yakudhara. Yapodza 2. Okay. Iyi asi yakudhara here. Ndeyakudhara. Okay. Yekutanga yacho. Ndo original yacho. Yatichinjira iyi. Okay. Yacho ndofunga iri paseri pedho. Okay. Kumapambu tichato yakanzi shimuje here. Shimuje. Tatisa pakona papedho hapana imwe. Iyo ine mabhedhi akaita hakuna. Iriko? Isikuonekayo kuti ichi. Okay. Yataiti takadhibhokisi kacho ndakakavhara. Aka. Ishimuje kai. Koka diki. Okay. Kanga watenga ndakakavhara. Idziwo. Saka mugodhi wechi2 ndeuyu. Uyu ndio mugodhi wechi2 uyu. Wakadzika futi uyo. But hauna kudzika seuya watabva kunoona kusaidi uku. But wakadzika. Chitini chacho ichi. Unogaya. Neichi. Uchitenderedza. Bhaketi richibuda kana kuti richidzika. Mirira. Saka kupresa kwamatongo ita ikoko? Ichatanga kutopinda takutonzwa? Okay. Yakutonzwika yakutopinda. Saka ichi i3 zvidhina 1 2 3 taitya overkill hayo, but taida kuti chive chakasimba stereki kusvika kumusoro uku. Uku hakuna hatina kuzoplastisa mukati umu. Because vacho vaiplasta vakangoti hazvisi necessary hazvo kumusoro uku, because munomu taitoziva kuti muchashanda sestoreroom. So tobva taisa chislab ichi kuitira kuti mvura isaende mumafoundation meichi, because taitya kuti kana pasina slab mvura ikaenda pamwe chaibva chadhingukira mukati kana unyoro hwakawandisa. Saka so far so good. Tobva taisawo kadesign pamusoro apo kanongovhara ndimukona pakapfurira apo. Kawall kacho kakareba kusaidi uku than kusaidi kunoku nekusaidi uku. Saka kanonobudikira apo pakona apo. Saka kese kawall kekufront kanenge kakaningirikira. I 5000 liter iri. Mvura mainly ino yakawanda inoshanda kunguruve uku. Ndokunoshanda mvura yakawanda. So that's my mom getting some water from the well. That's how we do it. Saka vaisa chitini izvozvi chane mvura vakugeja kuti chibude.
this is how it's done. But Bowl riripo, mvura yembowl iripo, but it's way colder than yemugodi. Saka we still use mugodi. Kana uchida kusuka maplates nechichi. Otherwise uchida hako yezvimwe unongoenda patap. That's good. Saka munhu uchida kugeza better kugeza ikai straight. Nikakudziya isi cold namaitadiwa inenge yatorara panze atitoibasa inenge ichitonhora. Dai mandipa kaini ndakutakururai. Muri kuidira pai? Okay, ndokutorirai imwe yacho. Right, saka aya mashamba aya anga achitaurwa. Mashamba ekucheka obva afidha nguruve. Same as mananga aya. Tomacheka tomapa nguruve. Mashamba mananga enguruve. Enda kurakidza imugodhi uyu wechi2. Then bowl riri pasi pane ichi cheblack ichi. Ranga rakafa recently, saka they had to dig up because rinenge rakafushirika kuti risaoneka kuti ndipo pariri. Saka they had to dig up to expose it. Then mamuona ndimo mune controls eborehole. Then chistand chacho ichi. It's about 1, 2, 3, 4, nongoti 4.5 meters kuenda mudenga. Takachisa mabricks akawandisa. Chakasimba chiri very strong. Then tine maorange pana. Maorange. Saka indatotemawo rimwe. Kungorisa paside then. Rinenge rakutongoibva. Amwe anotongoibvira ari imomo. Then ongotora wakutodya. Ati muri kuona. Orange. I am orange futa. It's like mutu uyu uri kuibva way faster than uyu. Uno uyu. Orange. I am a lemon. Achiri green. Tukuma lemon utu. Then uyu mu orange futu. Mu orange foot. Amwe achakutoibva. Chatoritema irori. I think I can eat that one today. Then uyu mu avocado. Tuchiri tudiki tuma avo twacho. Mango iri 3. 1, 2, 3. Mango. Saka since 1996 pamushapanapa. Before pamushapanapa taigara kugomo riri kuzasi uko kuseri kwaMbuya. But she's passed now, saka kwane mukoma wangu anogara ikoko. And imba idzi, I think takadzipenda about 6 months ago. Dzanga dziri dzanzina kupendwa. But we got somebody who are local. It wasn't too expensive. Taingotenga upendi panenge ari free ouya or continue zvingodaro. Saka he's nearly done now. I think wasara madoor frame nemadoors. Amwe madoors achakangopendwa one side. But handizivi kuti is it because pendi yakapera kana kuti angoriwo busy. But so far ndoma settings acho. Saka thanks for watching guys. Tichabudisa imwe futi. Tichatravel after elsewhere. Pane imwe kwaGutu yatichaedda to this one because takatravel Harare Gutu, from Gutu to Mondoro, from Mondoro to
Harare, then Harare to Rusape. Kwatiri kunonzi kwaRusape, kwaMashosha. Rusape Mashosha. Kuno kuchinzi kwaMapfuwa. Mapfuwa is in Mashosha, which is kuside kwana Makoni. Those who know Rusape. Hey, thanks for watching. Thanks for watching. This used to be my dad's car. Then he gave it to my young brother. But he see how when he left, and he still maintains that he's still going to get it going again because he's Simbi a bus. But I doubt that. I would rather we just sell it and spend the money. Thanks for watching. Muramba mchunguona, mchisubscribe, mchilike, mchishare. Thank you. Bye.